Zimbabwe, makadiko kwamuri ikoko kumativi mana enyika? Tinodzoka kwamuri tichikutendai. Regai tiise zvanzva kwamuri, kwete zvepaWhatsApp, asi izvi ndezvemashuwa shuwa izvi. Tiri kutenda nekuda kwekuti muri kuramba muchititsigira, muchisubscribe kuYouTube uye zvekare kuFacebook page. Aiwa, mafollowers ari kuenda achikura. Toda kukutenda kuti apa 352,000 kuYouTube channel ikokoko. Aiwa, tino zvinoratidza kuti mapurogiramu atiri kukuunzirai muri kutisapota, muri kuafarira. KuFacebook kune 381,000. Izvozvo zvinongotoratidza kuti aiwa, tiri mhuri imwe chete. KuTikTok tine 67,000. Aiwa, manumbers iwayaya anotifadza, asi tiri kukumbirisa kuti musubscribe. Toda kusvika 1 million subscribers pano paSly Media TV. Nyaya yandafambira nhasi uno inyaya yemudzimai ane dumbu rakazvimba. Kufunga kwake iye kwakasiyana nemafungiro atinoita isusu nemiwo imimi. Iyewo ari kuti amhene kuti chii chaakadyiswa mukati meupenyu hwake chiri kuita kuti dumbu rake rizvimbe. Saka akauya kwatiri kuSly Media TV, ndobva ati nditsvagireiwo vematare kana namadzibaba vangandibatsira. Sekuru Bunza Mukombe vamunoziva vakabva vati mukadzi uyo wamuri kutaura nezvake ngaauye kuno ndimuvheneke matare mangu, ndinzwe kuti chii chinoita kuti dumbu rake ringe rakazvimba. Ari kufungidzira kuti pamwe pane zvaakadyiswa, ari kufungidzira kuti pamwe pane murume womunhu akamugadzira, asi isusu tiri vanhu venyama, hatigoni kuziva zviri munyika yemweya. Regai tipinde mudare rasekuru Bunza Mukombe vari mukati imomo kuti vatiudze kuti chii chiri kunetsa mudzimai uyu. Asi imwe nyaya ndeyekuti sekuru Bunza Mukombe vakushandisa phone number nyowani. Yavakushandisa iyi ndo nhamba yamunokwanisa kuvabata muchitaura navo. Regai ndigare ndakutsinhirai kuti musaise mari panhamba yamusina kuita video call nasekuru Bunza Mukombe, kunyange yanga iri yakudhara. Pane nyowani, tangai mafona motaurirana navo. Uda kuuya kumatare, kana makambobatsirwa matare vachiri kuWaterfalls, iye zvinezvi vatama vakuNew Marimba, vane new number. Bata zvinhu zviviri izvi kuti New Marimba, new number. Asi hazvireve kuti kana une dare rako rakambenge ratanga kubatwa kare haukwanisi kunge uchivatevera kuNew Marimba. Unokwanisa kunge uchiuya kuNew Marimba, vosvikopfuurira mberi nedare ravakatanga kubata vachiri kuWaterfalls. Asi nyaya iripo satapinda mudare ndeyekuti gara waziva kuti chi havasiri kuWaterfalls, vakuNew Marimba. Hatipindei mudare. Mtodo wangu wepo. Vura manje. Saniso. Utano mzukuru wangu. Chiyani chidaitika uchipinda pamene apa mtima wako? Hanzi chii chaitika uchipinda padoor pamwoyo wako? Anengo yarova. Mtima wako achaira chani? Hanzi warova sei hana yako? Handizivi baba sekuru. Okay, malembo yako ari kuponi iwapo. Malembo. Malembo yake. Machira yako ari kupi? Ari kumba. Okay. So udakwatama kwanyabezi iwepo, udaziva lini uchitopo una malembo. Wakuguduka munyumba ulibe kukambira wazimu wako uchitopo udauluka kwa nyabezi udachita tani? Hanzi uchibuda mumba unakuomberera vadzimu wako kuti ndakenda kun'anga ndaei. Machira ako unayo? Handina ipapo sekuru, ndakanganisa. Malembo yachani? Malembo ya Jira acho hanzi kara ipi? Irori. Yachani? Rehanga. Ndilalidziwa ine? Hanzi ndiyei machira yamunayo? Ndakanzi ndechivanhu, nechivanhu chiri pandiri. Ine ndinadziya malembo yameneyo. Hanzi ndinaziva machira ayo. Ndinaziva here? Amuna amuazivi. Ndamva mutima wako uchichaya. Wamva uchipinda pamene paine. Hongu sekuru. Ndikapeza iwepo kudandaura kwese kwaudachita. Hongu. Ah, wazimu wako adachita yima kukamba naye. Ngabwere na malembo yake. Hanzi ndataurisa nyaya yako, vadzimu vakanditi "Ah, ngaauye nemachira yake yaanayo." Hongu sekuru, ndazvinzwa. Unaniziya ine Bunza Kombe? Hanzi unondiziva here Nebunza Mukombe? Nkhani ya malembo yandikukamba. Ndiwepo danduza. Hanzi nyaya yemachira yandikutaura iyi ndiwe wakandiudza here? Kwete. Ya, khala pasa. Hanzi gara pasi hako mzukuru. Iwepo wabwera unachiti ah, na matenda yekera ndipe ndiguduke ndikapeze tiwa nditandize. Ah ah. Hanzi Una chiboi iwepo. Hanzi pauya kunoku wati ndine matambudziko, regai ndiende Hongu sekuru. kun'anga ndibatsirwe. Chokwadi. Asi mune chibhoyi chamunacho. Hongu. Ukupeza zikuchiita nthumbi yako so mzukuru. Hanzi ukunzwa zvikuita muviri wako izvozvo. Pana nkhanu zimenezi. Hanzi pane nyaya nhau two, nyaya two dzonadzo. Zvauri kuchiita iwepo zvibe kufuna wazimu wako. Hanzi zvauri iwewe hazvidiwe nevadzimu wako. Hongu. Uri kumva? Hongu. So iwepo wafuna kuchiti vakupweteke vakutsunye. Hanzi sei vati vadzimu vakusunye iwewe? Vari kukusunya kasotso pano uribe kupeza wega. Hanzi vakukusunya kaizvozvi so hauna kupedza nyaya dzako. Ichokwadi handina kupedza, ndakashaya anondimirira nokuti vabereki vese vakashaya. Hanzi mudzimu wanu umene una malembo. Hanzi mudzimu wanu unomachira. Hanzi pane mhondoro natete nevasikana vokumvura. Ya, wakamba bwino shuwa. Tsopanopa ndibe kukamba newe zidawanda. Ndifuna kuti iwepo ubwere, ndifuna kukuika pa midrado apo. Anasida newe zvakawanda. Wamva nkhanu zako zese nchidzika pa midrado apo kufika ndaimaliza. Kufika ndafika pana njito ya kusumuza iwe uchiti regai ndipeze tiu mumimba manisokomeza. Iwepo una chibhoyi chauri kuchiita iwepo chisiri kudika mwana wazimu wako. Hanzi ndisati ndaita nyaya idzodzo, ndida kuti iwe uuye ubude pamidhiya apa. Apa ungati hanzi ndarwara kana kuti ndarwara mudumbu kana ndadii, uuye nemachira yako. Hongu. Ubatsirwe zvese zvipere izvozvo. Hongu. Nenyaya Ankazana vakumadzi vakambe. Ambondoro vamenewo vakambe. Tii wako amenewo wese mphepo yacho imeneyi ndifuna chiti ikambe yega. Hanzi ndida kuti mhepo yese yana tete yana ane vedzinza renyu ivavo Hongu. ibude yega. Hongu. Wamva? Hongu. Ikambe uchiti iwepo zikuchitika pauri iwepo sei vachiita soso. Hanzi ndida kuti itaure kuti chii chikiitika pauri. Hongu. Midzimu yako yese yaunayo. Ndazvinzwa sekuru. Nachimenecho chakukusunyira kuti iwepo uime njito yakuchiita iwepo ubva waimiratu uchite chibhoyi chako kabwino bwino. Hanzi necho chikumisa ichocho kuti umire zvinhu zvako zvikufambire zvakanaka udzoke nemachira ese panapa. Hongu sekuru ndazvinzwa. Peza iwepo kuchiti upo ukhale na mamuna udachiti umenewo ndi mamuna mbozi. Nada udachiti lero mamuna mawa mamuna mawa mamuna mawa mamuna. Uchata Hanzi sei waichinja chinja varume uchigara nevarume vakawandisa iwewe ukangogara nemurume kana svondo wakutochinja murume musasamuda watofinhwa naye. Murume wangu wekutanga akashayiwa ndakaita naye vana. Ndinachiti iwepo tsopanopa kukara udachiti lero mamuna lero mamuna lero mamuna lero mamuna. Chiyani iwepo chako uchiti iwepo uime uchiti uite mamuna mubozi. Ndizimene zandikukamba ine. Hanzi wadi kumboita murume wani? Ukuwanza varume sei? Ungoona kuti hapana pfuma sekuru. Okay. Iwepo ine ndikupeza malembo yako. Ndi amene ukaenda tanga kupeza apa. Udachiti wazimu wako alibe kukushawira kuchitopo mkwama wako ukhale bwino. Hanzi machira yako yayo yandataura unoti vadzimu vako ivavo havasi kuita kuti ugare zvakanaka iwe unozvitadzo ndayei. Iwepo wakonza chibhoyi chako bwino bwino udachitopo mawa watandiza munthu ulibe upasiwa siliferi. Hanzi iwe paunoita chibhoyi chako iwewe hauna kubvira wakapiwa mari here? Nada. Wakonza chibhoyi chako bwino bwino. Hanzi magadzirisa chivanhu chenyu zvingatadze here kuti chivanhu ichocho chikuitirei mari yamunozinge muchidya? Horaiti, zvinoita sekuru. So wakupeza kavakukupasa matenda. Hanzi waona kavakukupa matenda. Waziroya wega. Waziroya wega. Usaziva sekuru. Uri kundimva? Usaziva sekuru nokuti tine tasara vana vega vega kuti wana chazonyatsokugadzirisira vabereki vakaparara. Kuti kumudzinza kwedu vanototi hatitongwe nemukadzi. Ine mzukuru anga kukuika pasi peji iwepo kupeza nkhanu za malembo yako zandikukamba na wazimu wali pa iwepo iwepo wamva. Uchipeza uchiona vachita njito yao wega so. Hanzi ndakuisa kuisa pagirazi kuisa pagirazi unoona varoyi vako vese dzinza rese vachibuda ipapo. Hongu sekuru. Nevese vari kuvhara chibhoyi chese kuchiti iwepo chibhoyi chako chiime na malembo yako uchiti akuvhurire bwino bwino zvese unozipeza. So ine ndiribe kufuna liti zozo zakuchiti ndikuise pasi peji. Ndifuna chiti ndikukonzere kupera chibhoyi chako. Hanzi handangoti ndikuisa hangu pagirazi ndangoti ndakugadzirisira. Andoda kuvaona sekuru. Dzako dzipere. Ndoda kuvaona. Ufuna kuvapeza? Eh. Tengo ndisakupasa udabwera ndida kuika udawapeza. Hanzi ndichakupa nguva paunozouya. Hongu. Ubwere na malembo yandakamba. Hanzi uye nemachira yangu. Pana njito yachita big pamene apa tilibe kuchita njito, so tilibe kutanga njito pauwepo pana njito. Hanzi pauri pane nyaya dzakareba. Hongu. Pane basa. Hongu. Ndichauruka naiwepo kuninga zidachita zimenezi kumazi na kumazi ndichauruka Hanzi naiwepo. ndichaenda newe Kumasango. kuninga kumasango. Ewe. Anofanira maviri Ewe. kumvura nekumvura newe. Hongu. Uri kumva muzukuru wanga? Pakuri pane basa rakakura rematare kana isi takatotarisa tiri panapa edu madiki. Ndazvinzwa sekuru. Uri kundimva muzukuru wanga? Ya, ndazvinzwa. Chawa. Hanzi So lero ndayimira pamenepo. Hanzi ipo baba ndamirira ipapa. Mungu Handichaenda sekuru. mberi. Ubwere na malembo yandakamba. Hanzi uye nemachira andataura. Ndinotenda sekuru, ndazvinzwa, ndinouya nawo. Ndine musikanzwa sekutogara ndichibvunza mibvunzo. Imi sekuru, pasvika muzukuru muno, mamuudza imimi zvemachira nezviripo nezvekuti ari kurwara nemudumbu, zvese izvozvo zvamamutaurira, imi maingei kuna sekuru? Vabva vangozvitaura zvandainga kuna sekuru. Maingei? Ndainga nhau yangu yemudumbu muri kundirwadza. Roti rakazvimba apa. Vazimu vanasunya kwamva. Hanzi vadzimu vanosunya. Uri kupeza mkwama wangu umenewo wachita zama play play, so ndinapweteka. Hanzi ukandiona zvandiri so ukaita zvekutamba nenini ndinouraya. Nada ndikukamba ine punza nkombe mkwama, mkwama wanga umenewo. Mutumbi wangu. Mkwama wanga umenewo wachita zama play play, ndinasunya. Hanzi homwe yangu ikaita misikanzwa Hongu. ndinoisunya. Ndo Hongu. zvimwe chete zvamuri kuita imi, muri kuita musikanzwa, nhasi maita murume, mangwana maita murume. Midzimu haite zvetsvina, iyo ndo iri kukusunyai. Kuita kuti Una vana vangani muziva wapo? munhu. Vana vangu ifaifi vashanu. Okay, wakutanga musikana? Musikana. Ndinamziva. Kwete. Okay, iwepo wamaliza kuzara vana wako wese. Hanzi iwe wapedza kuzvara wese. Mamuna wako wafirisei. Murume afa. Udaziya iwepo vasikana wakumazi varibofuna zamatuzituzika aa vadasema na mamuna. Hanzi vasikana vekumvura vanosema varume. Vada kupasa tengo yakuti iwepo unye vana bwino bwino, wamaliza kunya wakuchita kaza kumazidi wakuchita chipoi chako Hanzi kabwino bwino. vakupa nguva yekuti uzvare vana vako zvakanaka-naka. Wapedza kuzvara vana vako wakuita zvako zvebasa rako. So iwepo wafuna chitopo wamaliza kuzara pamene paja wakuchita chipoi chako bwino bwino, ndi amene vari kuchiti tuvi nada tuvi nada, so vada kusunya wakupasa mimba chimwana chiri pamimba chachitandiza muzukuru wanga wakonza chipoi chako. Hanzi ndichakugadzirisa nyaya dzako muzukuru, unoita zvakanaka. Ndazvinzwa sekuru. Ah. Chao. So Okay, that's ubwere na malembo yako yameneyo wakubwera undigulire bute. Hanzi ndigurire la nkondo. rehondo. Hongu. Hoi sekuru. Ratare nzakupasa ini. Hanzi ridare ndozokupa ini. Hongu sekuru, ndazvinzwa. Chao, pana zakufuna kamba. Ini rega ndimbotaura vasati vataura. Imi maifungidzira kuti dumbu renyu kuzvimba kwariri kuita chii chiri kukonzera dumbu renyu sematauriro amakandiita? Taurai muna sekuru. Ai, ndaifunga kuti kuroyiwa. Nakuchiti wepo wachindana na mamuna wa muntu. Hongu. Iwepo una Ndopfungwa dzenyu handizvo? Iwepo- Pamwe makaroyiwa nemurume womunhu. Iwepo unaziroya wega. Makazviroya Hanzi mega. hauna kuroyiwa muzukuru. Wamba iwepo uchipinda apo ndakuza kuti chani mtimu wako wachita chani uchipinda pamene paja wamba mtimu wachaso. Ndaona lembo limene lembo limene liso ndaona chitiwa. Jira ndarika nomberi kwangu. Hongu sekuru. Chao zikulanga, so zakamba wabwera ndakupeza wabwera na malembo yako. Hanzi ndozokuona wauya nemachira yako musi waunouya mano tinouya rini. Ah, ndikaona makwati ndinouya kana kuswera mangwana. Nandiya problema. Aiwa, sekuru. Pamuzi wapapeza. Hongu sekuru. Ndapeza nkhani yakuchiti malembo amene vazimu wako afuna chiti chitetani iwepo. Tafuma ubwere na chivhitivhiti chimenechi ndakukonza chiboyi chako umene ndinofuna chiti mpepo wako ubwere ukande weka wamba. Aiwa, ndinenge Wake ndiripo. utaure wega. Ndinenge ndiripo. Hanzi ndoda kuti midzimu iyoyo mitatu iri bude. Iwepo udadandaura chiti ulibe wafebia wafebia wako sopanopa ndine ndikukonzera chiboyi chako. Wanzwa here muzukuru? Hanzi. Hanzi ndini family So panopa yako. ari kudandaura chiti ndilibe wafebia ndakonza chiboyi changa ine ndine wafebia wako unofuna chiti ndikukonzere chiboyi. Hanzi unouya ndokugadzirira chibhoyi chako nasekuru. Hongu sekuru, ndazvinzwa. Muri kuti hamuna hama, ini Hamuna ndina hama. hama yenyu. Hama ndinadzo asi havazvidi, So vanonditi panopa- namata. Dzinoda kugadzira hapana. Chava muzukuru wangu. Dzinoda kugadzira hapana, ndizvo. Ndizvozvo chaizvo. Zvavakutaura kuti ini ndina hama yenyu, ndakuda kugadzira chibhoyi chitese chifambe zvakanaka izvi. Aiwa, ndinotenda sekuru nezvamandiitira. Chava muzukuru wangu. Ndivo sekuru Bunza Mukombe ava. Oh. Vati ndichakubatsirai pachena pabasa ravataura rese iroro. Ndinotenda sekuru. Asi regai kunetsekana nenyaya yekuzvimba kwechi Kwedumbu. Ndichazvipedza, asi nyaya yekutanga midzimu iyi ngaiuye itaure yega. Imi kana Ndinotenda. masvikirwa munenge musingazoziva zvanzi chii nekuti hamuna hama dziri pano, asi TV inenge iripo ichirekodha midzimu yenyu yotaura, imi mozoteerera kuti ho, pandasvikirwa paya ndozvataura nasekuru. Hongu. Asi vati kana vauya midzimu iyoyo ichazoita basa richaita kuti muve nemari imimi yamunenge muchiwana muchirarama nechi Nemhuri. nemhuri yenyu. Tinotenda. Asi hanzi basa retsvina iri Kwete. mvura havaride. Hai baba, ndakatosiya sekuru, ndakatoona kuti zviri kundikanganisa. Chava muzukuru wangu. Akuru manzeve ndiwako. Chanzere ndiwako muzukuru. Ndazvinzwa sekuru, ndinotenda. Rota chii nhasi zvamuri kuti muda kutaurira sekuru? Nezuro ndakarota paine dhemu ranga rakareba asina nemaspeedboat 2. Pane panangu baba ndongofara navo chiputa navo bute, vanga vaine 1, ndobva vatiti ngatimhanyei mumvura umu, ndobva ndavasiya baba vaya. Nhasi ndarota bhiriji raa rakareba iroro, ndichiona mvura yanga yakawandisa, asi ndazondapakati ndakanganwa foni yangu, ndibva ndati "Ah, rege ndiisiye, haina basa." Ndibva ndaramba ndichingoenda, ngopatika ndingori mumvura ndichingoenda. Ndikukupasa mankwara. Hanzi ndikupa mishonga yangu muzukuru. Kwamba Hongu sekuru. ndakupasa mankwara ameneyo. Ukuenda kunyumba kwako iwepo. Hongu. Wafika kunyumba kwako iwepo ukese yamwe uchise munyumba. Kuna makope ari kubwera iwepo usati wapenduka kudzoka. Wamva? Makope amene ndichakuudza iwepo ulibo ndikhambira uchiti warota chimenechi na chimenechi. Zamazidi ayo ndazikamba kudhara uchiti ine ndikufuna kukuruka na iwepo kumazidi. So iwepo lero zakukamba vazimu wakuuza kudhara uchiti wakukuruka kumene kuchafuka uchiuziwa nkhani zimenezo. Hanzi ndichakupa mishonga yangu panapa yekuti zvaunonge wazorota uzodzoka pano. Hongu sekuru, ndazvinzwa. Zvemvura zvindo zvaitaurwa zvezvi. Hongu. Asi hanzi kana mauya nehope hamundiudzi hope dzenyu imi, ava sekuru Ndichakuudzai. Mukombe ndovachakuudzai hope dzamucharota pamazuva amuchaita sei amunenge musati madzoka kuno muchishandisa mishonga yamuri kupuwa nhasi. Ho, zvakanaka isekuru. Chava muzukuru wangu. Ehoi. So khala kumene kuma mankwara ari kubwera na bhutira ufuna. Zvakanaka isekuru. Mishonga yako ikuya ikoko. Zvakanaka isekuru, maita basa. Nekukusa. Ndinotenda.